Zvikuswa zvakadai ndoshandisa mbaura. Mbaura to use fire. Bosiko zvenzu maita manekekere kwa musango. Mauswa stereki. Saka I cannot go there, but at least if I find something like this, ndoisa mumbaura ndobikisa. Magetsi anodhura. Ari kudhura magetsi baba pazera rangu rine ndachemera ofisa mone musoro wakachena. Saka wakati magetsi uti uda kuisa mvura pamoto, uda kubikisa na bhinzi, uda kubika chibage, azvishandi. Magetsi anoenda nokasika komari yacho ndoitara kupi. Handina mari. Kozvino ukaona wakadai nokuti mwana wako ari kutambura, iwe uri kutambura, saka hakuna. You have got to do this. Kana unofana kudai. Nenguva kutunyengetedza ka tuuni twacho totinyengetedza uchisa tushoma netushoma kuti kuti zviite zvakazi uwane kuzoti woendawo nokuti izvozvi mwati yako kuba kwako kozvino ukaona wakadai nokuti mwana wako ari kutambura iwe uri kutambura saka hakuna. You have got to do this. Kana unofana kudai. Vanhu emato vatya tinoziva kuti zviri pasi pazvisi pamutemo kuti tichitema huni.